tasangana zvakare mune chimwe chirongwa Church and Society, chirongwa chamunonzirwa neReformed Church in Zimbabwe's Highfield Congregation. Zita rangu ndinonzi Ray Mawerera. Nhasi tine vadare vedu semazuva ese atichakurukura nyaya inenge iri kutipisei mazuva ano idzi last few days, the last few weeks. Ndofunga vazhinji venyu muchingoona nyaya dzanga dzichibuda dziri maererana nemadrugs pakati pevana vedu. Saka ndo nyaya toda kuti tikurukure pazuva ranhasi. Ndine vadare vangu sekutaura kwandaita ndichati vazvitaure kuti ndivanani ndichitanga nekurudyi kwangu muchetoko. Ndonzi Benson Tamirepi, ndiri murume wesungano Reformed Church in Zimbabwe uye ndiri finance chair. Next. Ndoitwa Miss Moyo, youth councillor wePahighfield Congregation, asi ndakamirira congregation yedu uye ndakamirira youth Zimbabwe yese, ndiri under Reformed Church in Zimbabwe. Mazvita my immediate left. Tinotenda mukoma Ray wangu wese vari padare. Ndinoitwa Leander Kandero, ndinoshanda Zimpapers radio division yakamirira Star FM, Capital, Diamond FM neNyami Nyami. Uyezve ndine mufaro kunge tichikurukura nyaya tinotenda. Zvakanaka. Last but not least. Mairabasa Safgaro, ini ndinonzi Wilson Box, ndiri director kuZimbabwe Civil Liberties and Drug Network. Tinoshanda isu nevakomana nevasikana vanoshandisa zvinodhaka kana kuti zvinokora. Ndinofara kuve pachirongwa chino chene. Zvakanaka. Sekunzwa kwamaita zvinodhaka kana zvinokora. Topic yedu yanhasi inoti, are we losing our young people to drugs? Are we losing our young people to drugs? Tisatatanga ngoma Benson ndotitangirayo nomunamata. Tinamate babara rudenga emimaka sika denga nenyika mukatisika nokuda rugorudo rwenyu. Baba wedenga masikatano tinokutendai kazhinji norudo rwenyu rwamunotiitira. Sanhasi kutitsvagira iyo nyaya yamunoda kuti titaure kuvanhu venyu. Mwari wengoni Baba, tinokumbira kuti zvatinotaura nezvatichatifunga nezvatichabata pano zvikova zvinoratidza ukuru hwenyu. Mweya mutsvene wenyu kunotungamirira kazhinji. Baba, zvandasiya nezvandataura ndinongoisa mumaoko menyu kusingaperi. Amen. Amen. Mazvita Leander, ndoda kutanga newe. Because nyaya yako ndio yakaita kuti ndiite tsvakurudzo kunoko. You posted on your Facebook wall kuti we may be losing a whole generation to drugs. What did you see? Thank you so much, Ray. Actually, when I posted that, I actually got responses of people saying we've already lost a generation. Maonorenga ndakaita ngoma Ray ndekuti tinenge tiri kuwika nyaya yezvinodhaka kunyanya kuwana vechidiki. Vamwe tinokuziva kuti zviriko asi tinoramba takanyarara. Koita vamwe vasingatozive kuti nyaya iyi yakora sei, kwete marari chete asi muZimbabwe. Kune vamwe kuti ukatotaura navo kuti madrugs ivo vanotarisira kuona munhu anotora madrugs ari munhu asingageze, ari munhu asingachaite zvinoonekera, asi madrugs akutotorwa nemunhu kuti munogona kuti munotoshanda naye kana kugara naye. Pamwe pacho munogona kufunga kuti munhu ane hasha, munogona kufunga kuti munhu ane musikanzwa kana kuti hameno zvaaita, asi atoriwo madrugs iwawo. Saka ndakaona kunge tisiri kunatsa kutaura nyaya iyi zvakakwana. Ndikati arega ndipostepo paFacebook patinoonawo dzimwe pfungwa dzevamwe vanhu. Ndinofara kuti imi makabva mainhonga mukati ngatiikurukure. Ndakabva ndainhonga mise after I saw post ya Leander on Facebook. Tanga tiri pana pachechi. Chibva ndairatidza mayouth andanga ndiinawo pano. Ndikati tarisai muone nyaya iri papa. Vakati zveshuwa zvinoitika. What is your understanding of the problem? Because ndakabvunza kuti nepachechi zvikanzi kwese zviriko. Zvandinounderstanda nekuda kwevana veyouth kana kuti vanhu veyouth vari kusangana kana kuti kumachurches akasiyana, tisingarevi church yeHighfield kana kuti church yeRCZ, tichireva church as a whole, vanhu vanoshumira vanoziva Jehovha. Zvinoitika mukati memasociety yatinorarama, because tiri kurangarira kuti hatisi kurarama tiri tega pamukaka, asi tiri kurarama tine society mukati. Saka vana vedu vanobuda out there vanozviita zvinowanikwa. Okay. All right. Mr. Boxing, I'll come to you and shida kuti muzonyatso
kuzotipa a more general picture, but Vatamire, what do you know about this problem? Andingati mubvunzo wakanaka kuti ndozivei nazvo. Tiri kurarama nazvo. Nemhosva yendichiti kurarama nazvo ndine hama dzepedyo nhasi uno vane vana tingati kutoendeswa kubva kuhunhu, mwana achirasika kuenda uchatsoona kuti mwana atobatwa nazvo. Ndikakutaurirai kurwadza kwazvinoita ndezvokuti dzedziri hama dzangu, vana vanosvika kuti vabereki vanoshaya chokuita nokuti vachatsanangurawo kuti zvinoitika. Ndoda kutaura zvandinoziva kuti vana vanenge vakuti nenyaya hamino zvazvinoita ndichaudzwa nana mazvikokota. Mwana anosvika pakuba poto kunotengesa kuti awanotengesa madrugs. Anosvika mwana pakutengesa hembe dzake mamutengera bhutsu. Ndine hama dzakawanda. Mumwe ndakatombogara naye akatoshayika zvandikutaura zvinezvi. Yanga iri hama yekuti wanga ari wekwa mainini weugama. Aitosvitadza mbanje. Saka tagara naye toona munhu wangotanga kuti handichadi kudya nyama. Akupfeka masandals handichapfeki bhutsu. Totoona akuita slow mafambiro acho zvakunge asi hamugoni kuona kuti dzati dambuke but aslow mukuita kwake. Ndokuzonzwa nevakanzi ari mbanje ndokutogara naye pasi. Unfortunately oro tatisina maskills ekuhenderana naye nekuti zvinhu zvinyuwani kwatiri zvemadrugs tatisina. Saka paakazobva azoenda kwaakanogara and I'm told kuti zvakaita worse ndokutoshayika. Akashayika zvandikutaura kuti muri kutaura kuti you're losing in terms of the personality. We are talking about munhu wacho kufa kwenda nenyaya yemadrugs. Saka ndingangoti iyi haisi yekuti zvandoziva zvandakaona. Mr. Box. Perhaps tanga nekutiudza the nature of basa renyu ramunoita, and then motipawo maybe a general picture of what we are dealing with, because tichazoda kuti tipinde munyaya dzekuti chatomboti madrugs chacho chii tonyatsodefina, and then tonyatsopinda munyaya dzabamudeki vangu ava kuti are we ignoring a time bomb and so forth. But first of all chimbotipa a general picture kuti what are we dealing with here and how serious is it? Maita basa chairman, nyaya yemadrugs inyaya inorwadza nekuti ichokwadi kuti nyika tiri kuluza magenerations. Madrugs mashandisirwo ari kuitwa muno muZimbabwe anyanyisa kudarika mamwe makore ese, nekuti isusu takatanga kushanda nevanoshandisa madrugs kubva 2011. Asi for the past 3 years tiri kuona kuti izvo nhamba yemadrugs iri kuingiriza matinogara mumalocations. Tichibvunza isusu vanoshandisa madrugs kuti chii chiri kunyatsoita kuti zvidai, vari kutipa ivo mareasons akasiyana siyana, asi reason hombe kunyanyisa yavanonyotaura inyaya yekuti hatina zvekuita vazhinji vacho, nekuti senge zvataurwa namukoma Lenda kuti madrugs taiassociata nevanhu vane china iye zvino izvi even kana maprofessional doctors edu anotora madrugs, even mamanurses edu anotora madrugs. Saka madrugs ari kupinda mudzimba mumastreets nenzvimbo dzakangosiyana siyana munyika yedu ino yeZimbabwe. Chimwe chizve chatakaona ndechekuti pamadrugs aya tine mabhodha edu enyika, madrugs ari kupinda ende mapindiro acho ari kuita mamwe ari kuuya nanamai vanotengesa vanoitwa macross border nanababa vari kuuya nazvo zvinhu izvi, and then mamwe acho ari kuuya nemadrug traffickers chaivo vari kuuya nazvo zvese zvichingosangana mumastreets edu, asi vanhu vari kunyotambura nazvo vanhu vanoshandisa madrugs iwayo, asi vanoasupply madrugs aya ndo vamuri kuona achifamba nemabhenzi, vamwe vari kufamba nemota dzinenge dzichakuti horo chairman nemanakiro, kuti uzive kuti basa raanoita munhu nderei
haufa wakaziva, asi at the end of the day unoona munhu aine ukoshwa hwezvinhu. Saka ndo dambudziko rimwe rataita munyika yedu yeZimbabwe nyaya yemadrugs. Kunyanya-nyanya pari zvino tine drug rinonzi iro mutoriro, vazhinji vanoriti iro guka makafera, kana kuti crystal meth. Wakaona mwana wako asvika padrug iroro, tinenge tatoluza generation nekuti drug iroro hariiti. Ndinoda kuti timbogara panyaya iyoyo yemadrugs amuri kutaura nemazita aya. Ngatinyatsodefine kuti kana tichiti madrugs tiri kureva kuti kudii. Right. Because drugs is like a general term here. Yes. Kana tichitaura nenyaya yemadrugs, madrugs pane mhando mbiri. Pane atinotiwo malicit drugs. Aya malicit ndo madrugs anobvumirwa nemutemo wedu wenyika, nekuti unogona uchinotengawo kana pakaunda zvakaita sana Cafino, Panadol. Kozoita ma-illicit drugs. Ma-illicit drugs ndo madrugs anonzi nemutemo wenyika aya hafanira kutongobatwa, kana kuda kuatenga unofanira ngoinechi une prescription. Saka mamwe acho akaita sembanje, right, aya atodikanwa zvachose kuti ungochionekwa uchita se uchisuta. And then toita mamwe akaita sana ecstasy, heroin, esiwayo ma-illicit drugs. Saka madrugs aya, especially ma-illicit, ndo ari kunyoshandiswa nevanhu vedu munyika, anoita kuti unge uchidhakwa, right? Zvakapfurikidza kana uchingoatorawo zvakapfurikidza, ndo panozobuda nyaya dzeaddiction. Asi in a nutshell madrugs edu tine malicit, toita ma-illicit drugs. Okay. In recent weeks, panga pachibuda nyaya mainstream media dzedu dzenyaya dzemadrugs idzodzi dzichingonzi. In fact, pane imwe video yakaita viral interview yakaita pandofunga nequiet yevanhu vaiexpressa ma-concerns ma-parents nyaya dzamanga muchitaura vatamirepo kuti vana zvavari kuita vangoita zvinhu zvisinganzwisi, but yakandibata misi yakabuda paZTV musuno ichiburitsa madzimai aiadmita ivo kuti inini upenyu hwanga hwakatoitwa mess up necof mixture yanonzi Bronclean. Madzimai zviri kumadzimai zviriko kumadzimai, because madzimai ndiwo mazhinji anofura mberi achienda kunohodha kana kunotengesa zvinhu kana kuuya kunokurosa mahodha. Saka zvavanoita haunga maketi chinhu chausingagoni kutesta. Saka ndofunga vanofura mberi madzimai iwo achitora zvinhu zvakadiro zvinodhaka zvakaita vana pompai vakaita zvasiyana-siyana, kuti mamwe anongokuita kuti ugare uchingofara. Mamwe anongotengeswa chero mafamasi, vanogona kungotenga vachiita zvakasiyana-siyana. Mamwe anogona kufura mberi sezvavataura like mabhabs. Ane bhabhu rimwe riri kumba, unenge usingafungidziri kuti bhabhu unogona kuita drug. Mwana anogona kutora bhabhu riya wobvisa that powder iriko, wotsvaka that powder iriko, kufura mberi nokuti zvinhu zviriko mudzimba dzatinogara. Saka vanofura mberi vachitora madzimai. Saka pakutora madzimai vachitora madrugs akadero, vana they are good imitators. Vanhu vanofura mberi, vana vanofura mberi vachitarisa zvinoita vakuru vazvo, ndo vari imitate zvavanoita. Do we have any idea pane feedback yawangu wachiwana Leana? Do we have any idea of what's causing it? Apart from zvataurwa izvo kuti hatina zvokuita. Sure. Isusu kana tiri kwedu mataura nyaya yakanaka kuti kumedia ndokunowanza kuuya nyaya dzese, whether inyaya ipi kana ipi. Kuno vanoita vanonza vachimhangara, kuno vanouya mukoma wangu vanasautaura zvakatoitika kumba, munhu anenge ari worried kuti ndoita sei kuti zvinhu zveexposwe. Sisi wangu vanasautaura vakati vamwe vari kuenda kumabhaubhu, vamwe vari kuenda vanonga vachitengesa vacho. So she could also be someone anenge achiti maybe tikazviexposa ndokuti zviite sei zvipere. So zvauya kwedu tinozoda kutarisa kuti chikonzero chii. Pane mwimbi akambota kuti ngatsiya kutsvaga chikonzero chaita kuti musoro utende, kuti tizvipedze tinofanira kuenda to the root. Pataurwa nyaya kuti vechidiki vari kuti hatina zvekuita, chinenge ichokwadi tikatarisa munyika medu zvine zvamuna mabasa. Asi inini ndichitarisa chikonzero ichocho, not kuti ndikuti it's a petty excuse. Chandiri kuona inini ndechekuti charasika mukoma reini kana uchazvitarisa, charasika is we've lost what we call the center of who we are, and that's family. Saka vana havasina direction.
ashaya basa isusu kudhara tichikura isusu taitoziva kuti kana basa risipo tavaitokumanikidzwa kuti enda unotakura kana mabhoksi kuti unge uine discipline nekuziva kuti mari inowanikwa kana waita sei kana washanda. Right now some of our parents vakugara kunze kwenyika. Right now some of our parents vari busy kutotsvaga mari yacho iyoyo. Vamwe vatoriko vakashaya tinoziva kuti akabuda mudenda remukondombera havasisina vabereki vacho vanovapa direction. Vamwe vacho ndovabereki vari kutotengesa zvokutaurwa. Saka mwana kana asvika apedza A-level yake pamwe atoenda kuuniversity haasisina zvekuita, saka anotsvaga manje kuti ndoita sei kuti ndikangane. Ndovakomana unonzwa kuti vanoswera vari madrem, ndovakomana nevasikana unonzwa kuti vari kuswera vachingotenderera. Saka to forget, kana pana ataura zvakanaka akati unonzwa kamuka kufara so asi kakufara iko kanouya kuzobatana newedhi ataurwa namukoma wangu aparanzi addiction. Once you get to that point ndo patakazobuda newedhi kuti we are losing our people now, because kana wangopinda muaddiction ukasakwanisa kuwana rubatsiro rehab area zvinova zvishoma straight muZimbabwe muno watoenda said you're gone and you go on the streets kana kutosvika pakufa zvataurwa namukoma wangu. Are you pamunoda kudai mozongopambidzira nemubvunzo ndoda kubvunza kuti how can you tell kuti mwana wako enda kumawero? Are you able to tell? Chokutanga ndada kungusimbisa zangu zvataurwa ndo pane nyaya dzese. Even kuungana pano tikasanyatsoona uye tingobvumirana kuti what do we do if we are not to lose this generation? We don't want to be academic. Nenyaya yekuti tiri kurarama nazvo. Nyaya hombe yasekutaura pavaita vakandiyero mhuri yaparara. And mukazvitarira kuparara kwemhuri this level kwatanga after 1990. Nyika yedu yaexposwa kuzviri kuitika kunze. Kana mucharangarira imwe besta takangoungana kudai mukatara kuna 980 tichainzi street kid kwakusina munoziva izvo. But pakauya vaniti globalization tichiti su tava village rimwe saka ndokutora dzimwe tsika mukupindana. Munoziva zvezvine zvichiti izvi zviri kubva uku zvichiuya muZimbabwe kukaitwa maconference mamwe aiita kuti vanhu vasara vakonfuzika even in the terms of the structure yefamily. Mwari havasi benzi. Unjere hwaMwari ndo hwatakuramba kunzwisisa kuti vakagadzira structure iyi inonzi family vachiziva kuti mune umwe ane role yake ende vachiziva kuti chinonzi family ichi ndicho chichabudisa murume anonzi mawerera. I mean not in terms of sex but katichiti murume neunhu hwake unotangira kumuri. Kana pasisina uye mhuri nyangwe iripo isisina mufananidzo wekuti imhuri zvichinzi imi vabereki hanzi itai chi musasungudza vana venyu handiti remeke handiti iwe murume ida chi mukadzi wako, iwe mukadzi remekedza chi zvaitirwa harmony. Muri kunzwa zvandikutaura? Nhasi uno taparara nenyaya yekuti this structure yatinoti family yaparara. It's either haisisi kuita basa rayo. Imi munoniudzwa nebhaibheri kunzi roveredzai vana venyu kuti vagokura nenzira dzakanaka. We have left that role kuzvikoro nemashamwari nemanext door. And it's netechnology. Mataura zvimwe zvinobadza netechnology. Unoona mwana achida kubvunza kuti ndeta seumbonogoogla ini ndiripo. Saka ndiri kuti there is a serious problem here. Tichiti inini Mr. Chairman tichibva pano ngatinge tasunga chisungo chekuteta senemhuri. Kwete negovernment, kwete netechnology, kwete nezvikoro. That is zvirikoko izvi. Avashandisa word rokuti koko. There is the hub yezvinhu zvese zviri kuitika nazvo. Pane mwongo chaipo yavanoti the push factor, the one which is pushing and driving kuti vana vaenda musango is the family. But unfortunately we don't want to take accountability.
muruza zvandaura Mr. Chairman ndatichi ipapa pana kutoramba sokuti zvakaitika Patapinda munyaya yacho Mr. Box, because this is a national problem, and yes, worst case scenario and question now, whose responsibility is it? Hongu baba vataura kuti family ichokwadi kuti family structure akuchisina, asi takatarisana zvene rimwe divi tinoona kuti madrugs aya kazhinji kacho ane mhando dzakati siyanei. Rega nditaure nyaya yecocaine. Cocaine idrug rinodhura rekuti mwana ari kuhaifiridza akwanisa kuita sei kuritenga kana kuti mwana ari kumupa kusoko. Asi cocaine inogona kuwanika iyo kunana Borodero Highlands kune mafamilies ane mari chaizvo handitika, asi tiri kuona drug iro ichiita sei richishandiswa. And then kwedu kuzasi ukuku ndokwatiri kusangana nayo ana Guka Makafera, ana Mutoriro, ndokwatiri kusangana nana Brown Clear, rai ndokwatiri kusangana nevamwewo akaita semangemba kana kuti diazepam, tumapirisi tudikidiki so tunenge tiita sei tichishandiswa nevakomana nevasikana. And then tiripo ipo zvekare ndinoona sekuti hongu family iri kutadza, asi takatarisa nerimwe divi I think mutemo wedu wenyika hauchaseva purpose yawo, especially unodhila nenyaya dzemadrugs. Takatarisa munhoroondo dzenyaya yemadrugs, pachirungu vanoitiyo the war on drugs. The war on drugs has been a failure nekuti pakaiswa mutemo iwoyo 1961 1971 takatarisa mastatutes eUnited Nations tainge tisina technology by then, zvinhu zvachinja zvasiyana. Nguva iyo vaitizvo munhu anoshandisa madrugs sungai aende kucheni, saka mutemo iwoyo nanhasi ndiwo uri kushanda. Dai mutemo uyu uri kunzizvo uri kushanda dai tisina madrugs mumastreets, nekuti vese vanoshandisa vanaunza dai vari kumacheni. Asi tiri kuona the opposite, kuti mutemo uripo asi madrugs ari kuita sei ari kuwanda. Saka tiri kuti izvo family, hurumende nemamwe mastakeholders ese anoda kuti tigadzirise nyaya dzemadrugs ngationgorore mutemo wedu. Pane mutaura ambotaura akati nyika ina marehabilitation centers, ichokwadi tine mamental health hospitals kwamunosvika kuya kumapenzi kana achitaura isu maraino. Munhu anoshandisa madrugs haapengi, saka munhu iye makamutora makanomumisa kumapenzi hapana chamaita sei chamagadzirisa. Asi muri kuita kuti munhu anoshandisa madrugs atize aende underground, ndoda kuzoda akabatwa ari kuenda kupi kumapenzi iye asingapengi. Saka munhu anoshandisa madrugs anodayo yatinotiyo rehabilitation. Nyika ngaive nemarehabilitation centers ari specifically defined kuti aita dambudziko readdiction, aita dambudziko remadrugs, anoendeswa ikoko kwaanosangana nemacounselors, kwaanosanganisana nanachiremba vanokwanisa kunyatsobatsira munhu anoshandisa madrugs. Mishonga iriko, asi nyika yedu yeZimbabwe hatisati taanazvo, nekuti muongororo yatakaita takaona kuti hapana, especially kunational government, anyatsoda kunyatsotaura nyaya yemadrugs iyi kuti vanhu vabatsirikane. Madrugs ariko kudzimba dzemaminista, vana vanoshandisa madrugs. Mr. Box? Yes, Chair. Madrugs akaita fanika na cocaine wamuri kutaura atinaka munhu anobva kupi achiendepi? Right, madrugs akaita sana cocaine ari kubva nyika dzakasiyana siyana, but mazhinji ari kuya nemuno ari kubva kuBrazil madrugs wayo. Toita zvakaita sana Brown Clear ari kubva muSouth Africa, right? And then toita tumangemba ana diazepam, ana heroin, mamwe acho anobva as far as Afghanistan, anouya ione yatinoti the eastern coast, Kenya, achidzika Tanzania, achipinda munana Mozambique, Zimbabwe, kupfuurira zvakare achienda kwaanenge achienda. Zimbabwe tine multi-currency system, tine mari dzakangoti siyana siyana dzinoshanda munyika medu, tine American dollar kunyanya. It's a magnet.
rinoita kuti munhu wese afunga kugadzira drug rake rinongodirwawo muzimbabwe. Munhu otora American dollar rake oita se oenda, ende munhu ari kutambura mwana weZimbabwe. Saka tiri kuti izvo the family yese yapwanyika kudaro inoda kuti iongororwe, igadziriswe, ana tete ngavadzoke, ana sekuru ngavadzoke, uyezve hurumende yedu yoongororawo mutemo uri kushanda kuti mutemo uyu is it still fit for purpose kana kuti mutemo uyu hauchabatsiri nekuti madrugs awanda muZimbabwe. Yes. Leander, you observed and you commented that it's a problem that we are sweeping under the carpet. What did you mean? Right. Toda kuti ndidzoke panyaya yemambo taura pamabvunza kuti zvikonzero zvii ndikataura nyaya yefamily. Family pachayo zvayo tichingoidescribe haina kunyanya kushata, asi family inozoshata one kana isipo, two kana ichinyeba, kana isingamiri pachokwadi, ndo panozoshata family papacha. Saka kana tine kune wasina vabereki vaya, kune vana vabereki vakaenda kunze, asi kune vana vabereki varipoka vari kuramba kugamuchira chokwadi chekuti kune problem yemadrugs. Mukomarei munoziva imimi kuti mavhiki 2 apfuura ende mamwe madrugs acho amuZimbabwe anototyisa. Taiaona pamafilimu chete, tichingoona zvakaitwa ngezvihupfu, asi zvaamuno zvihupfu zviya. Pane nyaya yakanetsa yakaitika kuBorodero yeamai nemwana wakazoraya mumwe mwana. Yes. And nyaya was centered around drugs. Mukomana umwe akazofa uyu anga addicted kusvika papoint kuti anga kurova mai wangu asina mazino, nokuti aida mari yekutenga madrugs akaita kuti anodhuraya. Handiti? So in that kind of society, if we still have parents or family members who deny the existence of drugs, then we have a big problem. Zvakangofanira petakadhila nedenda reHIV kana iyo iCovid yatokudhila nayo, kuchine vanhu vari kufunga kuti zvinobata vanhu vane mari, kune vanhu vatiri kufunga kuti it's still a imagination. Zvakangofanana nemadrugs, tikaramba tichingonyebelana ka nekuti umwe mwana kana abatwa neaddiction owandiswa zvataurwa apa, owirwa. Ende wamwe kazhinji muZimbabwe ndo pane biggest problem. Mwana akatanga kuita mafunny behavior anga achitaurwa kazhinji kacho seganda redu tinotanga kutsvaga zvimwe zvekunzi kunenge kuri kungotsvaga an excuse. Yet we know kuti behavior mukoma, of course vanhu vanoda kuzivawo kubva kune maexperts akaita samukoma wangu kuti what behavioral patterns can we look at. Asi pane zvimwe zvetinotoziva kudhara, asi tinoda kutiza one because tinonyara, two culture zafugura hapa zvaizvo tinonyara kuti maindi ndo akazoziva kuti mwana wangu inini ndiye akuita madrugs. Yeti tanga timboneka competition ikati tinapo maraini mamo hatikatauri but kanenge karipo. Saka as long as the family is there but it is not being genuine about the problem of drugs, then we are not going anywhere. We are definitely going to lose our people. Tamire mambenge mchitaura nenyaya imbopinda mambenge mchitaura nenyaya kuti we need to come out of here tane solutions or at least a direction kuti tiende pamidzira panyaya zvinofadza kuti tese zvatukanda mubasket zvinofanira kutibatsira kuti zveshuwa tiwane direction. Maonero andaita ndeyekuti izvo, but I still want to emphasize this. While I appreciate zvataurwa naMr. Box kuti government, but I have to be honest with you. Family muona pana mapochovha bhasikoro here, muona vhiri rebhasikoro, handiti pane chiya chepakati chinonzi chihab, vanoiti hab handa kozita maspokes, handiti kuna maspokes. Spokes munoziva kuti tikabvisa one bhasikoro rinofamba, munoziva tikabvisa hapo haufambi. Ndo zvakaita family, chinhu chinonzi mhuri. Vana government, makereke, handitika nezvikoro, they are basically supportive of the family. Saka hatingati isusu hurumende ndiye yazoti. Iyo nyaya yokuita yokufungidza kuti hurumende ndiye ichauya ichazoti.
haigona kuzorwa mupuriko unotarirai kune nyika dzakaita sana America dzine mutemesi ari kupinda madrugs. This issue is not really about government. This issue is not really in terms of accountability. The accountability lies on the family. Tikaparamba ipapo tichamirira hurumende kuti ingaitigadzire mari yapo. And nepatiri izvozvi do you know kuti are you aware that I don't think I agree with you that government has got mari yapo chaiwo akatoti besides ema individual private doctors I know of one and I think is Mr. Chirisa doctor ndo vatori neharabu iri meaningful. Nyaya iyi ndakatombofodera vamwe minister ndichiti what are we doing about it? Nditotaura chokwadi nemadrugs nokuti yanga yaita affect zvikanzi haiko zvinokuda anoenda kunana pari we are intending to come up with a rehab. Hakuna chaiyo rehab yatinayo nezvakaita kunana annex pari renyatwa neharare hospital kuvarwere vepfungwa vataura point yakanaka kuti we don't really need them to put them in a mental institution. Don't take a mistake. The moment you put it in a mental institution and also trying to criminalize it, apana zvatinowana vanhu vanowanza. Let's make this as a public health issue and a spiritual issue yokuti isisa makereke. Let's work on it. Saka ndichitaura kuti yes, handisi kuramba basa regovernment, handisi kuramba basa ramachechi, but zvokwadi the accountability yezvinhu izvi ichi chinonzi family. Dambudziko tataura kuti varadzi vari pane vari ku-UK. The family structure of the African, particularly Zimbabwean, has never been very nuclear. Ndichireva kuti kana ichinzi mhuri asi baba namai chete. Ini ndikasiyirwa mwana nemukoma wangu nemunini wangu mwana wangu, I'm treating like my own. Mbuya vakasiyirwa mwana wavo. This is where we are losing it. We are saying family, toda kubhorowa kuti family ndi mawerera namai mawerera. Azvisizvo, kunyepa chaiko. That is why we have no street kids. Haisi nyaya yema-influences yemagariro atakuita mazuva with western influences. Exactly, ndo pandada kusvika ipapo kuti you remember there's nothing wrong with the way we were staying as Zimbabweans. We did not have this problem to this magnitude. Even my street kids in 1980, it was shocking to see a street kid because the family institution was intact. Tiri kuwisisa. Chesa kuti nditaura kudaro ndechekuti muchaona ndinenge ndakuita handisi emotional. Inyaya yekuti ndaisenza ku-organization ndoitaura nekuti it's a public organization created by NEFAC out of Parliament. I used to work for the Red Cross. One rimwe gore I was director of programs with Zimbabwe Red Cross. Saka my street kid aidida hysteric because I respected them. Vana vaya vanhu kwavo. It's only because of circumstances dzaita kuti got driven into street and taking these drugs which you are talking about. Vana vaya vanhu kwavo. But saka ndikati ndobva ndakumbira kubasa ndikati ndine shamwari dzangu dzomustreet ndomboitira Christmas party. Zvikanzi anoita. Saka ndobva ndikati taunganidzana tikaitira kunonzi Red Cross Training Center. Vakauya vana tikavaitira party, tikavatengera ma-t-shirt. Unfortunately gore ropambana mumwe meya wana ndataura naye nokuti kwaifana kuitwa ma-institutions tikandovatora haangadzoki ndakazovadzorero mustreet. But that is not the question I'm talking about. Ndichitaura navo ndakaona kuti vazhinji vana vakabva muma-broken families. It's either baba vakaroora munhukadzi, mai nini havabati mwana wavo zvakanaka, kana kuti mwana kana zvikuru vakomana vanoprotesta kuti vakarambirei mai vangu, oro mai vakaenda kuno varume vazhinji havadi masanzo, vanoramba mwana uya. Muri kunzwa zvandokutaura? Vamwe the two parents are not there, vakafa, ndokusara nehama dzinova ill treated. The majority of them vangachibva from broken families. Saka the disintegration of the family, that is why I'm convinced kuti tikatarira tikabata ipapa ndo pane nyaya dzese. Saka in short, I still believe, let's say Zimbabwe, katizvitaurire kuti mafamilies edu are they intact. Pane nyaya masiya nenyaya yekushaya unhu, domestic violence. Baba vanorovana every day. Vanhu havasiziva kuti zvinostresa vana. Children are half of who we are as parents. If we are fighting every day muchirovana muchiroerana mumadziro, mwana under stress,
unoswera ukachida kumwa because escape akuda kuescape unomutora ti madrugs handiti muri kunzwa saka it is to do with the family, it is the driving force, it is the push factor, whereas things like peer pressure, it's a pull factor. Uyakunukana kumba kuchinisa wakuitwa pulled towards that, but the push factor iri kubamba. Let's talk about the role of the church. Young people, what sort of things are you coming up with, and how do you see role of church in its problem? Like my problems akadai mu ministry youth chingadiwa kuti vana vedu tivakwezve kuti vaite zvinhu zvakanaka ndezvokuti tinogona kuintroduce kuinnovate kuti totsvaga maleaders not mamanagers. So ndinotaura kuti maleaders akaita sei, maleader vanhu vanotungamirira vachiziva kuti tofanira kuita sei. Vana vedu takavadzidzisa sometimes laziness chaiko tikavatsvagira zvokuita mukereke kana tikavatsvagira chero maprojects okuita vanoswera vari occupied vasingazofuri mberi vakagara ofunga kumwa mutoriro ofunga kutora ikozino kune netha drug ranetha rine ravanotora kumapampa chinhu chisingadhuri. I think vaboxa vambotaura pamusoro pekuti tinotarisa vanhu vekuborodhero nevanhu vekupi vanotenga madrugs anodhura. Kune mamwe madrugs ikozvino anorarama anosirculate mapamba aya vanongotora mapamba votsveta mumvura votora that glue nerimwe drug rinohlisa rokuti munhu anostika hautauri naye anenge akaita sezimkenge munyarara kutarisa kudai. It's another drug ranetsa mazuva ano. Saka kuti vana ava tifure mberi tichivakoka kuti vaite zvakanaka, 1 ngativatsvagire zvokuita, 2 totsvaga maprojects anogona kuti tivabetsere nawo, 3 totsvaga fund yokupfura mberi because vanenge vasina mari yokuti vanotangira papi. Totsvaga fund yokuti vapfure mberi vachibetsereka vachiota zvinhu vachitengesa kuti vararame. Sometimes laziness chaiko ndiyo inoita kuti vana vedu vapfure mberi. Syndrome yedependency yayo kuti dedi vachadikira izvi vachandipa mari vachadii. Tovadzidzisa kuti kunoshandiwa, tikavaratidza vana vedu kunoshandiwa kuti ugare pasi perufu unofanira kushanda, kuti unze food on the table you have to work hard. Tofanira kuvadzidzisa zvakadero, asi isusu sevatungamiri tofanira kuvatsvagira zvokuita. I'm thinking kuti probably at certain ages zvinogona kuitika, but kana munhu ati a bit far gone masolutions akadaro anowanikwa here. Time yedu yakuita jealous ndoda kuti tingo as always ndoda kuti tingopeta Mr. Box tingoti summarize. We're trying to find, I don't think we can find a solution, but ngatingotsvagai kuti tingabatsirikana sei. Maita basa chairman. Isuve Zimbabwe Civil Liberties and Drug Network takabatana ne-mental health department takashanda takaburisa yatinotiyo Zimbabwe Drug Master Plan. Saka Zimbabwe Drug Master Plan idocument ritoripo rakalaunchwa musi wa20 December of 2020. Document iri riri very clear pane zvinofanira kunge zvichiitwa nenyika kuti tibatsirane panyaya yemadrugs. Chekutanga rinotarisa iro kuti kana munhu achinzi atova addict angabatsirikane sei. Saka mune mastrategies arimo ekuti Ministry of Health yakazvitorawo yakaendesa pane imwe level, especially kuma-rehabilitation centers. Tinogona kuona vamwe vedu vakubatsirikana vachinyatsorapwa zvakanaka, nekuti kune mishonga yakaita sana naloxone. Naloxone mushonga wekuti izvo kana munhu anga achinzi this one is an addict akapiwa mushonga iwoyo unorivhesa kudhakwa kwemunhu iyeye, munhu otoita sekureta sober, otoendeswa murehabilitation, munhu otonodzidziswa mabasa emaoko anotaurwa namai. Kozi yedokumenti iroro zvekare rine hwaro kana kuti roadmap yekuti vana vachingokura vari kuenda kuzvikoro vangabatsirikane sei. Mune maissues eprevention arimo, nekuti panyaya dzemadrugs haushandise iwewe strategy imwe chete as a one size fits all. Kune atinoti maaddicts
ndoandiri kutiwo anopiwo ana naloxone koita ana methadone mishonga inoshandiswa iyoyo, and then vadika its prevention. Havafana kutomboziva kuti madrugs anomira sei kana anofana kungotaurawo kuti madrugs akashatira chakati tichitoita isu maexercise nawo ekuti izvo vana vanofana kutya. Document rinowanikwa zviri nyore here. Ungunowanika zviri nyore tingotaura negreki aiwa tinokupa Sure. Ndambotaura nyaya yekuti kubudirana pachena kwakanaka. Ini ndauya panapa ndakamirira fraternity media. Yes. I wouldn't be fair if I leave this discussion without also taking the blame on behalf of media. Media is playing a very huge role in influencing manje vana kuti vaende kuma-drugs. I know there's some countries that... Why do you say that? Yeah, I'm getting to that. Because I know some countries that have gone extreme. I've been to China, and they have actually gotten rid of certain media platforms so that their people are not exposed to certain things. I'm not advocating for that. But I also know countries like America, what they have done is when a media feed the content, when America media, what am I advocating for? Media yedu muZimbabwe haina kundoshata mfumo. Patinenge tichibudisa zvinhu zvemagari netsika nemagariro tichitaura language dzedu paya tiri kutoedza kusimbaradza tsika dzedu dzachitaura namukoma dzenze. What we just need to do as media is to be able to give enough content so that we are proud. Munoona izvozvo the Indian society ndo yazara muZimbabwe muno. Vana vedu isusu wakuona mamedia movies because they've managed to package it to a point that vana vavini vanotoziva kuti mafestival tomuindia dzemuno mawadzisaka ndopanozobuda if we continue letting our people consume information from other ndopanozobuda kuti kokaini iripo crystal meth inogadzirwa kona votozvigadzira vachibatanidza mani nacho because they've seen it in media nezvo zvavanosmoka vari takazviona through TV, through social media, newspaper, mudzifoni dzatakabata idzi. Saka regai titore imwe blame as media that we have a huge role to play. And matogonera kuti matanga kutipa a media platform yatatanga kubudisa dzimwe nyaya dzacho, and I hope to see more of these discussions tisvike patime yekuti we might not end it but we can reduce it. Mrs. Samari tozopedzisa zvinhu. Samari ndeyekuti isusu tinorasikirwa tarasikirwa effect nevana vakati kuti including vanhu vakuru tsingarevi vana vega. Isusu tine challenge yekuti ngatifure mberi tichivadzora vana vedu tichivadzora panzvimbo sezvataura vakangero vanogona kushandisa media kuti vana vedu toita maybe maseminars kana tongogona kungoita magatherings maybe maannual meetings yekuti vana vedu tosangana kuti discuss totsvaga motivational speakers anomira achitaura pamusoro penyaya yemadrugs aya kuti tingamisa sei uye kuti isusu vanhu vakuru ngatifure mberi tichiramba tichipa dzidziso dzedu either havateereri kana kuti vanozvitora kana kuti havasotora asi ngatirambe takamira sezvavakwataura bakutariseni pavafura mberi vachitaura kuti tsika dzedu ngadzirambe dzichiriko kare kare kwakusina ko sei iko zvino tinogona kudzokera got that strength kuti tifure mberi tichidzokera panzvimbo vana vedu vagodzoka vagodzoka Go on, Benson. I know this is a bit emotional, not an emotive. Ingoti ndokutenda zvikuru nekusangana kwataita uko. Indau yapanosa mubereki uye tiri madzishe kumusha kwedu tiri vanabikita vacho uye ndiri murume wesungano saka ndakamirira vese vavo kuchikereke semubereki semadzishe. Let's go back to basics. There is nothing wrong with the African family structure that tinayo some years back. It is the strongest. Varungu vari kuchema statement yandataura yakataurwa nomumwe president wekuAmerica aona kuvakuridza meri
unopinda muclass, half of the children they are coming from a single parent. So let's go back to basics on the family. They are admiring us, but let me tell you, they are not happy with the strength we have. Yatikuda kuregedza chikunga kuti chirungu achisi. Kereke sema Reformed Church, they were structured zvakanaka. Kune sungano yavarume, imi varume taura nyaya yekuti mudzigadzisa sedzimba. Family imire zvakanaka. Imi madzimai kusungano yemadzimai handitika as se effort yekereke mutotaura moderator ndozvaitaura tamiretu kuti after this varume theme yavanofana kumanya nayo tosimbisa sei mafamilies kumusungano yamadzimai tosimbisa sei mafamilies imiwo mayouth tosimbisa sei nekuti mwana ane contribution yekusimba kwefamily saka it's multi-sectoral, it's multidisciplinary yatava kuda kurova. Ndakamirira madzishe ngatidzokere mafamily edu akanakisa. Ndakamira sababa wemhuri vedu we must take accountability yechirwere ichi. Chirwere handimuziva. Ngatitorei accountability. Dambudziko rakuwadza white southern hemisphere is underdeveloped. Inyaya yekuti the locus of control yezvinhu zvedu is external, while this is supposed to be internal. A typical example ndechekuti ukaita manyoka ekolera uri bhikitwa iwe usina chimbuzi wosimuka woda kundobvunza sekuru kuti ndiri kuhwei wonzi wakaroiwa namawerero iwe hauchagadziri chimbuzi handiti ndizvo. Saka in short, let's be accountable. The locus of control of our lives is internal and never external. 0772469972 ndidzo namba dzamunokwanisa kutibata kana muine feedback yenyu. Toda kutenda vadari vedu nechirongwa chino we losing our young people to drugs. Toda kutenda zvikuru tichipedzisa misi pedzisire mrinamati tinamati baba musitari mambo Jesu tinokuungai pamusoro penguva imi Jehovha matiunganidza kuti tifure mberi Mwari tichitarisa nezvevana vadiki nokuti makataura musoko renyu muchiregai vana vadiki vaive kwandiri nokuti Mwari ndiwo havo. Tinonamata Mwari wamusoro kudenga takatarisana pamusoro pemadrugs avanofura mberi Mwari vachitora. Imi Jehovha hamuna kusika munhu kuti unamatei achifadza zvakasiyana-siyana, asi toda kunamata muzita ramambo Jesu kuti imi Jesu muri Mwari wetsitsi, muri Mwari unodzora. Tinonamata pamusoro pevana vadiki ava kuti Mwari musoro kudenga tikafura mberi vachitarisa potential yavanawo mukati mekurarama kwavo. Imi Jehovha mukufura mberi muchivapa strength yokufura mberi vachimirira imi. Tinonamata muzita ramambo Jesu tichiranga even musoko renyu pana Ezekiel 37. Mwari musoro kudenga tinoona Mwari musoro kudenga mume yenyu inosangana pazirikaki inowana zvinhu zvese zvaparara zvashaiwa zvashaya kuti zvoita sei vatorwa vana Israeri vainda. Tinonamata kuti Mwari musoro kudenga anovhunza mubvunzo anoti can I pursue them, and Mwari musoro kudenga unomuudza imi kuti vateverei. Tinonamata Mwari kusina patinotangira, kusina kwatinofanira kuti tiningirike tifure mberi tichibata. Imi Jehovha munazvo. Tinonamata muzita ramambo Jesu tipe strength again to start in dust and start again in life. Tinonamata Mwari musoro kudenga nevana vedu tinogona munazvo. Imi Mwari musoro kudenga mungafura mberi muchitipa kuti titangire. Tinonamata muzita ramambo Jesu kuti strength haitibvi kwatiri asi inobva kwamuri sezvakareva Ezekiel. Mwari musoro kudenga akatsvaka strength inobva kwamuri, akatsvaka wisdom inobva kwamuri. Mwari musoro kudenga tinonamata muzita ramambo Jesu kuti isusu sevabereki hatina wisdom asi wisdom inobva kwamuri. Tinonamata muzita ramambo Jesu panguva dzino hatina simba asi simba rinobva kwamuri. Muzita ramambo Jesu ndonamata patinoparara parizvo Mwari musoro kudenga tichienda munyika yakasiyana-siyana. Mwari musoro kudenga ukuru hwenyu nekarete yatinorarama ngaifadze imi Jehovha, vanhu vagotevera zvatinoita mukati muupenyu. Tinonamata nokuti tiri light yenyika. Muzita ramambo Jesu tonamata. Amen.